Zita rangu ndinoitwa Wilfred Tichaona Maafrica Nyamasvisva, ndichiera Nzou Samanyanga. Ndiri gwenyambira. Kutanga kwandakaita kuridza mbira ndakatanga ndiri mudiki, ndandine makore anokwana kuita 11 years. Sekuru vangu vandaigara navo vainga vari gwenyambira, saka vana vavo vaingoridzawo mbira, vana sekuru vadiki vaingoridzawo, saka takakurirawo pamusha paingoridzwawo mbira, ndobva tangobata kutanga kuridza. Asi ndazoti fambei fambei kwenguva, ndakazouya kwaZvimba kuma 1980. Then ndasvika kwana sekuru kwaZvimba uku, ndakazosangana nevamwe vakomana vainzi kwakachuta, takatanga kuridza tese. Vanoyerawo nzou, saka taingoita sei pamwe chete pachiyera nzou. Ndapedza chikoro, ndopandakazoti aiwa, regai ndimbodi ndimbonopindawo mumadhuna umu, ndimboona kuti makamira sei. Nda after my O level, ndobva ndapindawo mumadhuna umu, ndobva ndauya kuNorton, ndobva ndambogara kuNorton sterek, tichimbotsvaga tsvaga mabasa. Asi ndandiri gwenyambira nakudhara. Ndoba ndakazosangana nemurume anonzi Tendai Gamadze. Ndobva aifarirawo mbira, but haa, tongopota kuti takubatana, tiri tichibatisana dzimbo, tichibatisana dzimbo, tichibatisana dzimbo, asi anga asati anyatsokwanisa maningi, asi anga ane shungu dzekudzigona. Ndokuzosvika tazofuma chikwata, zvakatitorera makore. Ndopa takazoita Mbira Dzenharira. Tafuma Mbira Dzenharira, takadhonza, tikaridza, dzikaita mukurumbira. 2005 ndopa ndakazosiya Mbira Dzenharira. Ndobva ndaitawo gurupu rangu rinonzi Maungira Enharira. Saka izvinezvi ndine chikwata changu chinonzi Maungira Enharira, ndochandoshanda nacho. PaMaungira Enharira apa tinenge tiri seven, ndine vakomana seven vandoshanda navo. Mbira dzedu i4, mateze anenge ari four, koti ngoma, koti vehosho two. Ndo mafambiro atinoita. Pari zvino ndaane maalbum anogona kuita seven ndakarekodha kubva 2006 kusvika pari nhasi. Mamwe acho ndakarekodhera muno, asi mamwe maviri ekupedzisira andakazoita ndakazonarekodhera kuAmerica, ndokwandakazonaitira. Ndadaro mukuridza mbira sagwenya mbira, ndakafamba, ndakatenderera nyika dzakati wandei. Nyika dzandakafamba, ndakafamba China, ndikaenda Japan, ndikaenda Sweden, ndikaenda Germany, ndikaenda kuAmerica. Asi ndainoita unoita maworkshop ekudzidzisa mbira pamwe chete nekuridza, ndo zvandaita. Vachena vanodzifarira zvakanyanya. Zvakatondishamisa pandakatanga kuenda kuAmerica, ndichiona mutambiriro unoitwa munhu. Fanika sesu matambiro atinoita magwenyambira edu kunoku nematambiro avanoita gwenyambira uku zvakatosiyana. Ndakatambirwa nemufaro wakanyanyisa. Taitotsika pared carpet, ndopataifamba tiri, zvokuti mafarira vanoita ambira so nechivanhu chedu chekuno, kumadira vanoita netsika dzedu dzatinoita idzi, vanodzida zvakatonyanyisa. Vanofara kuti aiwa, ndo unhu chaihwo chaihwo. Ivo vakuru vacho chaivo vanototaura kuti hatikuno kuti akutongoitawo zvatitongoita izvi, asi vana vavo vatodi, vana vedu vatorasika, havachatomboziva kana chii. Saka tsika chaidzo chaidzo kuno kwahakuna, saka hakuno kuti tinotori nechivanhu chavanotifarira zvakatonyanyisa. Ende mbira vanodzida zvakanyanya. Aizvezvi kwatozara vakawanda, magwenyambira mazhinji azara kuAmerica, vari kubuda muno, vari kungoenda kubva haachadzoka. Munoziva zvinhu zvakaitika izvi kunonzi kupambwa pfungwa kamunhu. Kana achipambwa pfungwa, zviri better kuti munhu akupambe panyama kuti usarima apa kana kuti, but munhu akakupamba pfungwa pakaipa. Saka isu chirwere chatinacho, takatopambwa pfungwa kare kare, saka kachirwere kacho kuti kabude muvanhu manje, kuti vadzokere pamunhu wavo chaivo chaivo, munhu wese anotobvuma kutoti murungu akatouya apa ndiye anotomuudza chokuita, asi akaudzwa nomumwe wake haawanzoteerera. Saka ivo tinotokoshesa kuti timurungu muchena uyo tokoshesa, asi zvedu isusu manje zvakatonaka zvakanyanyisisa. Asi handizeka kakapfungwa kakatipinda, ndonga ndo ndoyaiti colonization iya yakauya ichipamba vanhu pfungwa kuti vakubvisei paunhu hwenyu, voti uya kwandiri inini, ndindinokupa chigwara. Saka pfungwa idzodzo dzichingorimo muvanhu, but chivanhu chedu chakanaka chose chose. Saka kuchipedza, kuti kapedze karwere ikako. e, pane basa. Mbira dzakakoshere chii patsika dzedu dzechivanhu? Fanika tingangoti kugara kwatinoita mumusha, kugara kwatinoita mumusha, e, kufamba kwedu imbira, zvese zvatinoita imbira, because mbira ndo dzine chivanhu, handiti? Saka ukaona munhu munhu akangoona munhu akabata mbira, unzwa handiwe chivanhu ka, but iwe uri munhu ka, kuti ndiwe chivanhu, iwe unotori munhu ka. Saka saka mbira dzinototaura chi tsika dzedu. Saka ukanga ukabata mbira, unza, ah, ndiwe chivanhu, zvakakura kuti iwe ndiwe munhu. Saka unenge utori munhu. Saka mbira dzinokosha zvakanyanyisa kuti magariro edu kana tsika dzedu, kuroorerana kwatinoita, dzine mbira inotidzoreredza papedyo nemidzimu yedu netsika dzedu zvakatonyanyisisa. Dzimai makawawana muri mumbira? Eh, ndakawana ndiri mumbira. Saka pfuma yakaenda kuno kwana tezvara yakabva mumbira? Yakabva mumbira. Saka makaroora nembira? Ndakaroora nembira. Zvese zvandakataita ndakaita nembira, hapana chandakaita kuti ndakaenda kunoshanda nembira idzodzidzi, ndo dzandaitoshanda nadzo. Amai vangu vaindisapota pandakatanga kuita zvinhu, but vamwewo vanenge vachiti, ah, zvaari kuita, zvaari kuita chii, hazisi. But vazhinji vacho vakazofara kana vachinge vanzwa kunzi, ah, muchinda uyoyo atokwira ndege atoenda kuningiri. Paunodzoka unopiwa welcome yakanaka, onzi, ah, watoona takutouya, varungu vakutotiteera kuuya kunoku, vakuuya tichitogara navo chichiti, ah, vanotogara nevarungu chichichi. Ndo pakatanga kuti vamwe vachinje pfungwa dzavo, mafungiro avaiita. Asi pakutanga pachona hapanotinetsei, because mumwe mwana akuita zvembira, munoziva kuti nguva yacho takakura isusuka, ari kuita zvembira, irombe, akuita zvembira chichi. Ndo pfungwa dzaka dziripo idzo dzatachitaura nezvadzo. But vanhu vanozofara kana chinhu chichinge chabudirira, waita zvinhu zvinobuda, then ndopanotanga kufara kuti, ah, zvataifunga zvezvi hazvisiri izvo. Ivo adzimai vanokusapotewo zvakadii? Vanotoridza hosho, vanosapota zvakanyanya ndikuti kana mabira, ndikakokwa mabira pamwe pamwe, ndogona kungoti, adzimai, handi tiri tu. Vanoridza hosho? Vanoridza hosho. Vanonzi ana adzimai? Grace Mafuta. Vana vamuri kubereka vanofarirawo zvakadii musambo? Ya, vanofarira, asi vamwe vanongoitawo izvozvo, asi ha, ndikuona chidiki chinhu chinomboti kana ndichiridza chinenge chiri padhuze, chi chombotorodza chona, chimbodii, chomborova kana ngoma. Ndikangobata mbira chete, anenge atotoda padhuze kuti akabate dezi rake. Mune vana vakawanda zvakadii? Ndine vana 3. Kurudziro yandinopa kuvanhu, isusu tiri vanhu nechivanhu chedu neunhu hwedu netsika dzedu. Saka tikabva patsika dzedu hatichisisiri vanhu. Saka munhu anotiremekedza kana muenzi akauya, kana ukaenda kunyika dzemaArabhu, vane tsika dzavo dzaunotosvika uchidziteedzera. Saka isu ngatirambe tichi tiri patsika dzedu, ende tsika dzedu ndo dzinotipa gwara rekurarama nezvese zvatinowana. Izvi zvana nhingi vakauya izvi, hongu, tingangozvida zvedu, asi une misha mizhinji vanhu havachataura vese, nekuti mumba musha mumwe chete unoona amai vane chechi yavo, baba vane chechi yavo, mwana ane chechi yake, chichichi, machechi matatu mumusha mumwe. Vanhu havachatombowiririrana, havachaonani. Asi maona kuti kare vanhu vaiwirirana pamusana pekuti vaiita chinhu chimwe chete semhuri, vari patsika dzavo dzechivanhu, vachiita mabira avo semhuri. Saka tinokurudzira nyika yeZimbabwe, mhuri yese, kuti hatidzokere kuchivanhu chedu, ngatifambire nemafambiro etsika dzedu dzakare, matambudziko anoreruka.